Kanakira kunopedzisira chirango uri kumba neparo nekuva munhu uri mujeri. Ndizvozvo zvekuti kana uri panze uchipika uri kunze unoronga zvinhu zvako zveshe zvaunenge uchida kuita. Unogara nemhuri yako, unoita zvese zvefuture. Sesu tinoda zvatakadzidza zvekusona zvinokwanisa kuita basa redu tiri kunze. Furthermore ne-education yangu ndiri ndapanze. Saka tinotochitambura zvakanakisa chirongo ichi. Ndototenda mukuru wenyika nekutochiunza chirongo ichi. Nokuti chinotipa isusu what we call freedom and hope yekuti tichiri kudikanwa munyika. Inini kuri kunzi ndapuwa mukana wekuenda kumba neparo. Ndaenda mucommunity. Ndichanoshanda mabasa ndakadzidza ndiri kuno kuChikurubi Female Prison. Ndichanosona uye nekusimudzira community yangu nekuvhura chikoro chekudzidzisa vanhu mabasa emaoko. Zvatakadzidza izvozvo kuruka macrame bags, kusona ikoko nekugadzira makey holders. Chirongwa chedu ndechekuti kana munhu achinge ambogara muusungwa nai ambosevhawo naika amboshandawo nai ombozouya opedzisa mazuva ake pada mwedzi ari kumba pakadii papo. Saka ndonyaya huru yatauya nayo. Chikuru chatinokumbira kuruzhinji rweZimbabwe ndechekuti vagamuchire ivo, vapeiwo mumwe mukana nai. Ngatiregererane, munhu wese anotadza nai. Chete kungoti vamwe ndove vakabatwa asi vamwe hamusati madi henyu, hamusati mabatwa. Asi ngativarangarireiwo, tivapewo mukana. Chirongwa ichi chiri kuparurwa uye panguva pfupi muchaona vachiuya kumamisha edu akasiyana-siyana nai. Zita ndinonzi Brian Chwanda Ndebvu. Noshandira mukati andikupikira ndeREP. Ndakasungwa mugore ra2022 muna July. Ndikatongwa mugore ra2023 muna March. Ndakatongwa 5 years. Saizvozvo mukati ndane makore 3 years ndiri mukati. Ndo makore andati ndagara. Ndiri pachirongwa chino chandawirira nhasi kunoku parole conference. Ndinonzisa kuti parole kune kusunungura kwemusungwa kuti akwanise kuenda mucommunity, akwanise kugara nevamwe achiratidza vamwe zvaakadzidza kana kuti zvaakadzidziswa ari mukati meusungwa. Zvakafanana nekuenda kuchikoro kana kuita mabasa emaoko akadzidziswa mujeri, kugadzira mabhurumu kana kugadzira mamopo. Panhau yeparole kune 2 matypes eparole. Kune atinoti day parole nefull parole. Paday parole munhu anoenda kunze kwejeri ondonoswera masikati ese nemakuseni ese achiita zvaanokwanisa kuita ari munharaunda, asi usiku anobvumira kuti adzoke pajeri arari. Asi kana takutaura zvefull parole ndo musungwa anenge aburitswa mujeri kunzi aswere kusvika kutongwa kwese kwaakaitwa ari panze achiita zvinhu zvinogona kumubatsira zvafana mabasa emaoko, zvafana zvakangosiyana-siyana zvinokwanisa kuti ararame, kuti vanhu vemunharaunda vanoti hasisiri munhu vataiziva pekutanga anga nemhosva yakaita kana kuti akapara mhosva yakadai, asi ava munhu mutsva nekuda kuti apinda nemukati menzvimbo inonzi jeri. Ndo kunzi akandoita pane chirongwa chinonzi parole. Parole. Ndinofara nekuda kwokuti chishuro chemunhu wese kuda kubuda mujeri. Ende zvezvandibatsira kudivi rangu inini nekuda kwokuti ndinenge ndakukwanisa kuita mabasa ndoda kuita. Inini hangu ndakasungwa ndichiri mwana wechikoro pandakasungwa. Saka ndakatozonyora mamwe maexams ndiri mukati ndikapasa. Saka pandinotoko ndikatokwanisa kubuda neparo zvakutoreva kuti ndakwanisa kutoita furthermore ne-education yangu ndiri ndapanze. Saka tinotochitambura zvakanakisa chirongo ichi. Ndototenda mukuru wenyika nekutochiunza chirongo ichi. Nokuti chinotipa isusu what we call freedom and hope yekuti tichiri kudikanwa munyika. Hatichadiwe tikudikanwa munyika ende vanhu vachiri kutida pamusoro pazvo zvese. Kunyange edu takatadza.
inini pandakasungwa ndandaripita form 4 ndo pandakasungwa, saka ndapinda mukati gore randakapinda inenge uchimbori neconfusion kuti chinhu zviri kuitika chaizvo chaizvo, asi ndakaona vakandibatsira from rehabilitation, vakazondita kuti pfungwa dzangu dzidzoke pamwe chete. Ndikati aiwa, sezvo ndakasungwa ndichiri mungwara rekuda kunyora, ndichingotarisa ndiri kuita sei ndiite zvemabhuku, ndo pandakabva ndanyora 7 subject ndiri mukati meusungwa ndikamapasa esari 7. Handina kuzoda kukontinya ne-A-level, ndaida kunoita course electrical engineering, but nenhau ye-limited stationary atinayo zvinhu zvatombotseketedzera kuti zvikwanise kuita. Inini ndinonzi Gladys Spanda, ndakapinda jere 2017. Motso yangu yandakapara ndapinda mujere ndeyemedi. Ini makore ndakapiwa 20 years. Ndakabva kukoti ne20 years. Ndikauya kujere vakandibvisira 6 years 8 months. Ndikasara ne13 years 4 months. Ini pandakapinda muusungwa, ndichibva panze hapana ndandisingakwanisi kana kusona kana kudii, asi pandakasvika mujere ndakazodzidza zvekusona, zvekuruka mabhegi, zvekuruka kugadzira makeyholders, mabasa emaoko, zvokuti ndikabuda panze ndonoita basa rangu iroro ndichisona kana kukwanisa kudzidzisa vamwe vanhu vasingagoni kusona, ndichivadzidzisa through hama dzangu nevana vangu, ndokwanisa kuti vakwanise kuti ndivadzidzise kuita mabasa emaoko. Chirongwa cheparo inini hangu ndinotenda mukuru wedu wenyika President Mnangagwa nemutungamiri wedu mukuru wemajere CG nekutiparurira chirongwa ichochichi. Inini sekusaidhi kwangu kana ndawaniswa mukana semunhu agara nguva yakareba mujere, kwangu kuchiitwa maamnesty, achiuya maamnesty isisu tisingabatwe maspecified. So ike zvino tatiwana uyu mukana weparo, kana inini hangu kana mukana ndikazouwana ndikabuda panze zvangu, ndine machances okunoita mabasa emaoko, plus ndiri munhu ndatochinja unhu hwangu hwese hweyo ndatochinja. Nekuti mukati ndakasvika ndikaona ana mbeya vedu verehab vachitidzidzisa magariro, vachitidzidzisa mabasa emaoko ekuti mangwana kana tabuda panze tonokwanisa kuita mabasa edu emaoko tichiita zvinhu zvedu zvakanaka. So ndinotenda mukuru wenyika nemukuru wemajere vakatichengeta. Ndinosona, ndakadzidziswa kusona, ndikaita certificate, ndikazoita diploma yekusona. Ndinogadzira mabhegi eshinda inonzi macrame, ndinokrosha neshinda dzinonzi maplash wool, shinda dzakasiyana siyana, ndinogadzira makeyholders. Rese iroro ibasa remaoko randinokwanisa kuti ndosvika panze ndichiratidzawo kuti mujere hamusi munzvimbo yekuti kana uri mukati watorasika, ndichikwanisawo kudzidzisawo vamwe mhuri yekwedu, vana vanguwo ndokwanisa kuti ndivadzidzise mabasa iwoya. Ini ndonzi Rosemary Muchagonei, ndiri inmate from Chikurubi Female Prison. Mhosva yangu ndeye-Ivory, nyanga dzenzou. Ndakapinda mujeri 2023 muna March, ndikatongwa 9 years. Prison dzikandibvisira 3 years, ndikasara ne6 years. So far ndaseva 2 years 6 months. Ndapinda muusungwa kudaro. Tiri paChikurubi Female Prison panodzidzwa zvakawanda. Zvese zvatingafungira kunyange zvinodzidzwa nevanhu vari kunze ndo the same zvinodzidzwa nevanhu vari mukati kuno. Tinodzidza maBible studies, vanhu vanonyora ma-O levels tiri kunoko, vanhu vanoita ma-A level vari muno.
ndakatoita diploma rangu rekusona ndiri muno muChikurubi Female Prison tichibatsirwa nemarehab officers edu. Pama-rehabilitation programs ndinosona, ndatove musoni mukuru chaiye. Ndinoita ma-creme bags, ndinogadzira ma-key holders, tinogadzira mashambale nekuruka neuu. Tatazana nechirongwa cheparo chinova chakaparo mberi chana chine conference mberi mashoko amunawo semunhu ari muusungu ndekuti takatarisana nechirongwa cheparo. Nechirongwa cheparo conference tiri kuno kuRainbow Towers. Chirongwa chaparurwa cheparo chinonzi musungwa anopedzesera chirango chake kumba. Chakatikoshera zvikuru ende takachigamuchira. Tinotenda His Excellency President E.D. Mnangagwa neprisons yedu nemutungamiriri wedu wemajeri Commissioner General vaChihobvu nekutirangarirawo. We are not being left out though takatadza tikatongwa, asi tinotenda zvikuru nekurangarirwa ikoko. Tine zvirango zvikuru tiri muno mumajeri, towanirwa mukana nenyasha dzakanyanyisa kudai kunzi tiende kudzimba dzedu tinopedzesera zvirango zvedu tiriko. Aiwa, tinopa kutenda uye tine mufaro mukuru nekuti chirongwa ichi chaparurwawo tiripo kuno kuRainbow Towers. Inini kuri kunzi ndapuwa mukana wekuenda kumba neparo. Ndaenda mucommunity ndichanoshanda mabasa ndakadzidza ndiri kuno kuChikurubi Female Prison. Ndichanosona uye nekusimudzira community yangu nekuvhura chikoro chekudzidzisa vanhu mabasa emaoko. Zvatakadzidza izvozvo kuruka ma-creme bags, kusona ikoko nekugadzira ma-key holders. Zvakanakira kunopedzisira chirango uri kumba neparo nekuva munhu uri mujeri ndizvozvo zvekuti kana uri panze uchipika uri kunze unoronga zvinhu zvako zveshe zvaunenge uchida kuita, unogara nemhuri yako, unoita zvese zvefuture. Sesu tinoda zvatakadzidza zvekusona tinokwanisa kuita basa redu tiri kunze tichiraramisa mhuri dzedu, vachienda kuchikoro tichiona kuti vana vari kuenda sei kuchikoro. Seike zvino vana vaperera mumadrugs, unenge uri nawo mukana wekuti unenge uchiona kuti vana vako vari sei, vari kurarama sei, vari kuita sei, vana vaperera mumadrugs. Dhani kuti uri mujeri, kana uri mujeri ke zvino tinenge tichinzwa kuti vana kumadrugs, vana dzedu dzinenge dziri mumaoko. Atirare kurara takasvina kuti uchifunga kuti vana vangu uko vari sei, vana vangu vari sei nekuti unenge usingakwanisi kana kumuona kana kusvika paari kana kumutsiura right ari ikoko kwaari. So ndo zvakanakira chirongwa cheparo. Tinotenda ini pachanga ndizive kuti mufaro wangu wakakura sei. Tinotenda president wedu atigonera nechirongwa ichocho. Ukatoona kuti utanga kuita zvemadrugs utozoti mhosva uchatongosvika pakuipara nekuda kwokuti mari uchada kuti utenge madrugs inobva kupara mhosva. Saka ngatisei nazvo nokuti hazvibhadhari muupenyu. Tarisei seiniso ndatomukati asi hazviro kuti upenyu wangu wakapera. Ndine zvandakatozodzidza ndamo mukati, saka ndangokuyambirai sei nekupara mhosva. Kana uchitoona pauda kutopara mhosva udza munhu yekuti handikwanise nekuti nzvimbo iyi haisi nzvimbo yakanaka. Ndozvandokwanisa kutaura.